Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Messi. Ai. Kama. Awandi matambangu ndo ndakarora. Lazimai. Matauru bado. Shanzo zweni basi. Baba kupi wangobo? Tabva kuHead Cliff. Baba kuHead Cliff. Kumushade kupi? Kumusha kubulawayo. Kubulawayo. Kai. Ayo, liyakhuluma. Liyakhuluma sibi. Hayi yebo. Ngalo legogwe. Wari bamkani negogwe. Ngai. Ayo zvinopozwa mati mutupo ndiani amai? Mamuyu. Kuti muyu. Kati muyu mati wa murume. Tumoyi munisa upatsaniro. Nangomu. Aiwa. Tenda kusikwa nini? Makambosika wiri mukati menzvimbo dzepatare yangu matare dzokudzaimi timisa musha. Zvino mhinduro dziri pano dzasekuru ndedzekuti zvamunoziva munoti hongu, zvamusingazivi munoti kwete. Nguva nemukana muchaupiwa wekutsanangura, kupa zvichemo, wekubvunzawo zvamunoda kubvunzawo muchaupiwa, asi nguva ino ikwete nehongu. Handisati ndasvika hangu sekuru. Kuti pano Kumapostori, kuchivanhu, kwese kunoshandirwa vanhu muchipirwa kuti upenyu hwekuenda kupi hurikubva kupi ese matare. Hai kunongofamba zvedu. Hongu. zvino unorizivawo here kuti mukati mezinza rikwako maibatwa chikaranga makare kai? Hongu. Asi chikaranga chaibatwa mukati memusha iwoyo nhasi hakuna vanhu vachaisa musoro pamwe chete nekuti zinza rako raane mumbatso. Mumwe nemumwe akumira nemhuri yekwake mukati mezinza rekwako. Asi chiri kundinetsa ndechekuti ivo vakagarwa neuvhimi asi uvhimi hwacho masango matema. Hakuna chaunobata chinonzi nhasi uno chinoenda mberi. Nyange ukaibata pfuma kunosimuka dambudziko rinotora pfuma iyo ichisakatika chienda. Zvimbiso zvaunopiwa nevapenya hazvigoni kuzadzika mukati mekurarama kwako. Asi ndichitarira mukati mezinza rekwako mune ushereketwa hwakaitwa nevakuru mukati mekurarama. Zinza rako rinofiwa zvisinganzwisisiki. Kuti vanhu vaendepi munofiwa nevakuru makarabuka. Mugofiwa nevadiki mukati memusha wekwako. Uyezve mukati memusha wekwako hanzvadzi dzako chaidzo dzimwe dzacho hadzina kana varume. Dzimwe dzacho dziri kungotenda varume nemisoro yemwana vachidzoka kumukova. Nekuti handigoni kusvisira mwanangu kuti ndosarudza imwe imba kuti ndo ine mhosva iyo iri imba yako yawakaberekwa nayo kubva muchiuno chababa wako. Ndo mune nyaya dzisidzi dzandikutsanangura idzi. Handinganongeze kuti ndepapa apo nyemba yepapa. Mhosva ndiri kuipa mukati memba yababa vako ndo mairi. Vakambonzwa? Vakambozvinzwa here kuti baba wako iwewe vane ravakaita musha? Urombwa wega wega wakaitwa nababa wako mukati memusha. Hauna kwauri kuinda. Nevana vese havana kwavari kuinda, havana kwavari kubva vana vako. Muchapera kufa mese. Ngenye zvinzi gore negore munhu anofa mumusha wenyu zvakadini musha wakaita sewe. Ende chii chinorambirwa kuti pavakiwa makuva mukati memusha wekwenyika? Chii zvechinopa vana kuita urombe mukati memusha wekwenyika? Iko zvinokutara kwandiri kuti kudai ndiri kuona rusvava pano kuchema panapa. Wakamonyiwa. Chokwadi. Ndirwako here ndo wakarubereka.
Mungu. Ndiwakarubeka uyu ndiwakarubeka fa tunitsana vaimanje ndatotanga izvizvo akwaita zvakanaka matare tinofara zvedu tichitandara mavaperekedzana kumatare makona mune rudo vane rudo runama yavo wokuperekedza baba kumatare uzvipira aiwa mune rudo ndohwamuinaro murambe makadaro murambe makashinga chaizvo kuruma muromo pasi chaiko kuti mba sekuvaruma kwamakavaita kudai murambe makavaruma baba ivavo vangangoenda embai makaruma uri kusvota zvipi zvatanga handidi zvandudzi kuti zvatanga ndozvandiri umbarume mwana akafarira anga akura rwari 17 years. arwari Takangofonerwa kunzi mwana wangu akafa kubasa kwanga ari kuchikoro. kubasa mwana ane makore andikuudzwa naimba anenge akushanda chii makumi gore ngini ngati gumi nemanene takanga tamurambidza hedu kuenda unoziva vana vemazuva vanonetsa vazongoerekana aenda nokusindira mama wake Ondimana vaberekwa nomza. vasindira mama wake mapicha ari mushopu ndokushopu kwenda kusevenza aishanda muchitoro tazosvika toni mbao kovhadi takatosvika afa ndopatakazoona kuti munhu ari mubhawa asvika pabasa asi nokuramba hangu ndingodzokurudzangu mazuva andataura Tsakurudza ichangamira tina kumanzwa. sina kunzwa kundani chibvunzwa kuti mwana wawo iye akabva mudumbumo ndozvenani kutaura akabva mudumbumo kuti umubereka checho fusa mwana zvinei makavhungiyo mwana afira mumachiri ava ndakangofunga kuti akauraiwa asi vana chiremba havana kuti vati akauraiwa ana chiremba akati ndakasafoketa katadza kuvima endo zvakatinetsawo kutadza kufema aiwa haana kutadza kufema zvine ruoko rwewapenyu haana kutadza kufema kwakutonovegai makaitei mwana upa akafawo chinoratidza kuti zvimuri wabereki kuti muone kuti mugadzire ngozi idzokere makaiti kwataingoenda kwachoka taingoudzwa kunzi auraiwa asi kuti vanyatsotipatsanurira ongoti tipei mari tichadzosera vamwe voti handai kuguva kwacho vamwe vosvika unonokora ivhu vamwe vosvika wabayirirawo zvavakabayirira unokora ivhu pai uye vachienda navo vachienda navo kwavanenge vachienda navo taingoti vanhu vakushandira kana munhu wamudambudzika uzozive manje kuti zvirikuita here kana inganokora ivhu ipaguva remunhu ndoenda naro ndodzoka naro pano pamusha ndatakura kamekwa ndatakura mweya wemunhu kudzoka navo pano saka hapana atauya kuzomangara kuti ndini pane nguva yakadini 7 months
Hapana atauya kuzomangara kuti ndini. Hapana. Chikonzero andakudza. Chakauta kuti mhepo izopinda pamwana wako chichiuraya mwana wako andakutaura. Ndini enda tanga kutaura zvandanyitaura. Jeni. Ai, amusana. Enda tanga kutaura. Amusana. Asi zvokumusha mukadzi wako izvo. Musha mukadzi wako ukatosiyana nako hakuna kana dambudziko ikoko kana rimwe. Siyana nako. Kana yamutera ndiri kwake. Kwako iwe ndokune dambudziko iri rakakura kudai. Kuite kwako. Mumba mababa vako. Watupiswa ngavambe. Ngavaendo. Vranda kune vranda zivu vanogare kuko. Mune zvinhu. Mune matambudziko iwaya mumba mababa vako. Baba wako havapumuri. Musha manyemi hamupumuri. Imba yenyu chaya haipumuri munongedzerwa kudai. Hausafemereki. Hamunongedzerwa. Vanonongedza vanhu havareki. Itoti vanhu havareki vanonongedza. Vanonongedza. Izvo mwana akauraiwa. Nekuda kwemhepo yakatanga kubva mumusha imomo. Ndo zvayaida. Mune vana vangani mese? Ndine vana 6. Atanhatu. Kwasara 4. Zvino. Muri wazara ndimbuya. Vatanhatu ava ndimi makavazvara here? Ha? Hongu. Kwasara vangani? 4. Vana. Saka vaviri ndo vakafa. Mumwe wacho akafa ni? Akarwara nemusoro. Wabva angofa? Ndozvakanaka izvo. Nyaya yenyu yakanaka. Asi ini nemubvunzo. Mubvunzo wandinawo muri ndewokuti mumusha mako umwe mune zvirimo. Ende musha wako chokwadi. Vanhu vakaromba. Mumba mababa wako iwe ndo makarombwa zvinhu izvi zvakuuraya vana. Asi mubvunzo wandinawo pano ndewekuti murume. Unoziva nyika ino yaunoona yese iyi. Idoko wakambonzwa kuti idoko. Mishonga iyi uriona. Haunabvira vaishandisa here makare karimo. Kutsvaga mishonga yako yeiraki nemishonga yako yemabasa. Inoruziva zvakupedza musha. Inde kutaura chokwadi mecha. Hati kunokutisa. Ndinokuudza ibi. Inini ndiwe ngakuenda handifariri kudiwa nevanhu. Muri kuzvinzwa mbuya? Handifariri kudiwa nevanhu. Ndivengei chaizvo kusvika pamunoda. Asi munhu unomutaura chokwadi. Mumusha mababa wake mune urombwa hwakaitika mumusha mupi imomo. Naiyewo akanoromba ofa. Garai nemurume wenyu pasi kati anyatsonditsanangura izvo zvindakagara parapa. Ndisati ndaenda kure ndikwanise kusunungurai nevamwe vana vasara vachengeteke nevachazouya vachengeteke. Murume wenyu adapa handisi kumunyepera. Handisi kumunyepera. Aripo pano handisi kunyeya mumwe asipo. Ndokutaura munhu ari pana. Izvezvi nevapopori vese vakazara muno. Ndokutaura munhu aripo chandakanakira handiti matara angu pasina vamwe. Kuitira mangwana. Kuti vazonzwa kuti sekuru vakati mundibvunzei murume wenyu zvandinotaura. Kuti haana kuenda here akaita izvo. Sekuru. Sekuru vari kuti hamuna here kumboenda. Mukanoita izvo zvanyaya tokutaura pano yakunetsa musha. Mungaenda munopiwa mishonga yeraki kana kuti chii? Ndakaenda kune ndainzi mbuya. Wari mbuya wakabereka vana vangu. Kurunga zvangwari yenyu ndadizvo. Wakandipa mushonga wokushandisa. Wandakageza nawo chete. Hanzi. Ataurisa. Iwe unopiwa mushonga nemhiko here wikurumidza kutaura iwe usati chipedzera nguva yenyu. Mbuya wakabereka vana mai ndo wakandipa mushonga wokugeza ndove laki
ndomushonga wandakageza wandakashandisa nokuzora maoko mafuta. Ukanzi hausiwe wakapewa mituka iyo nhengo dzacho wakazodzipusa sei? Ndakangozora wakangogeza nekuzora mafuta. Nhengo dzavakapiwa wakazodziputsa sei? Maconditions ekuti usaita zvakati. Hapana mbondodza macondition. Vakati vangoti unozora nekugeza zvava zvapera zvofa zvapera zvakadaro zvakadaro ndiye kwavakakupa ndovega zvapera zvakadaro kusvika ukore kusvika pauipa. Iwe mwana iwe ndofana kutaura chokwadi. Ndikasakuudza chokwadi iwe unofira murima iwe. Kana mukadzi uye anoramba takurira mimba pasina zvisina basa. Unochizivawo here kuti uripo pakubatsira pakuuraya vana? Namai vangu kudai vane rashava kudai mufiye mukono zienda richikaka. Mutunhu une makugwenzera kavika vangosiki mutima. Mwana wanyashana. Regai kubata mishonga yamusingazivi makweri. Mangwana zvino kukurirai. Wapedza ipapo baba vako pare izvozvo. Dzinza rako rine izvozvo. Newe wakupihwawo. Chona. Kana nevasara uchawapedza. Mene icho chimbuya icho kufunge nazvo. Ndingafunge kombeni sekurinda ndikutopererwa we. Hamuna ngofamba here nawo baba? Aisisi kukati nongofambawo koko kunenge kuchingonzi chii baba wacho zviri Aiwa, baba ndavabata kare. Baba wavo ndavabata kare. Nyepe, nakudza. Naye Robert anataura kuti uroyi uyu andinganongezeyo parutivi. Rumba mababa wake. Riri munzeve. Ndazvitaura kare kare izvi. Asi ndiri kuti naiye uyu ari kudiwa kuchenwawo. Pamunofamba haonekwi uyu. Izvozvo zvamunototaura gogo sekunda nezvavari kutotaurawo nditotanga kutozvinzwawo izvozvo. Haonekwi ba. Ende handimaona kana kufamba kwako vakamboita ikoko vanga vasina kutsanangura. Ende hamuna kunyepa nekuti vazvitsigira vega. Ndozvatinoita izvo. Tongoburisa izvo ndinge zvakawanda zvaizvo kuti toita nezveizvo. Ndasora takagara pano. Mamoyo, asi havana kuenda kunoromba. Wavanzwisisa? Ndibatsire tezvarangwa. Havana kuenda kunoromba. Vakanopirwa mishonga yavo yekushandisa muupenyu hwavo kuti vawane basa. Zvichida vawana basa ndokushanda ndokutowana mari ndokutobvisa pfuma pamari iyo. Ndikubanzwa. Asi nekuti mishonga iyi yakanga ine mhiko. Zvichida yavakaiudzwa kana kuti havana kuiudzwa kana kuti vakaiudzwa vakazoityora nekukura kwavanoita muupenyu. Mishonga yayo ndokuita se ndokupanduka. Pamhepo dziri kusumuka dzichikanganisa chiraramo mukati menyu dzichidya vana venyu. Zviri kunzi kumusha kwavo nezvavakabatawo ivo zvaakuita chinhu chimwe chete kukonzera matambudziko mumba. Apa mushonga wacho akapiwa nehama futi. Ndizvo. Hama yacho ndeyani? Mai vamai. Mbuya. Ndiwazviona. Mukadzi wangu usina kumudza. Changamire zvakaitika mamarora here. Ndachingorora. Chakamire sevarume chakamire pane zvimwe zingauti madzimai haukatauri zvese kumadzimai kuti tazobuda unenge uda kutochengeta mhuri kwatunoenda kuzhinji hativaudzi anoti vanobva vatanga kuti aiwa ndana mamoyo ka vavhura muromo unobva watadza kuenda utadza kuchengeta mhuri mangwana futi utadza kuchengeta mhuri pano mati ndiwanani ana mamoyo saka unenge uchitoti unenge uchitofamba uchiti ndiri kuita zvinhu zvakanaka usingazivi kuti ndizopedzera wacho muna taisireva tiri kuitira kuti vasazive unobata poto kumba uko kuti iwewe panapa aiwa ndazviona kuti musamboita inizvo chero imimi chaiye munogona kutozviita saizvozvo musingazivi asi kana zvataurika kudai zvaane nzira yekugadzisa nani nazvo
uyezve muri kutaura kuti mwana wenyu uyu muri kufamba haasi kugadzirika kuti amuke. Muda kuti amuke here adzokere kumunhu kana kuti muda kuti amuke auye kwamuri mutange kumuyamwisa? aiwa ndoda kuti amuke adzokere kune munhu futi ini ndoda kuziva handipa baba sekuru muri kuona kuti matanga kutobudisa zvimwe zvinhu zvakatovanzika saka ini ndoda kunyatsoziva kuti akafa sei hongu bvori rakanga riripo kufa akafa asi munoziva kuti ndanga ndikambovaudza vari kutobvunza mubvunzo wakanaka. Munoziva here kuti mwana uyu akaurayiwa nevatorwa ivo vakanga vachizotaura kuti kwai munhu uyu kwai hai anzi apa kwadi atadza kufema hamwe havava asi havana kuziva here kuti muhwava umamwe nechefu. Makambozvinzwa here kwamakambofamba? sisi kwatakafamba taivonzwa kuti akaurayiwa ikoko. Ndiko kwaakafira ende haana kuurayiwa nemunhu wekuti tingati ishamwari dzake. Mwana wenyu aive Pfambi Poshi munozviziva? Mwana wenyu aive chii? Pfambi munozviziva here baba ino? Kuti mwana wenyu aive Pfambi? Saka zvino vamwe vake vakazoti aiva watitorera chikomba chedu konana kona tapedzangu mera shumba. Mabanzisisa asi tobvumirwa kutaura achaizvo ndoda nevati ndo zvamainga zvekutotaura sekuri inini mandikapa nenyaya yangu ndepekuti ndodawo kuti aende anorwisana nekuti chero dai vakanga vanetsana nyaya yavo munhu aikodzera kurarama kana vainetsana nyaya yavo munhu angasina ukodzero yekuurayiwa. Saka ndoda kutoti iye akamuuraya handiti auyewo sekuru zvekuti ava auye achitaura ende vapedza futi kumuuraya nechefu wachibva waenda tobva wanoripira makwati kuti muzoudzwa nyaya yamamitauri nzi akazoita inonzi akatadza kufema akatadza munhu wese muno maanotadza kufema ndani hamusi kutonyepa nekuti mupurisa wacho akatotanga kutotifonera kuseni kuma5 kati kwamaofisi acho akatovhurwa nguvai kurumidzai zvinhu zvazvigadzika chopu yei handiti maofisi anovhurwa kuma8 here asi paitonzi kasike kusvika tipatangozvipedza tipatatomubvisa nguva dzeshanu dzeshanu ndakuudzai hangu inini musazoti ini ndakaipaka ndakutaurirai ndozvakaitika. Mabhurakachi akanohwengiwa nevanhu vakauraya mwana uyu ende pakuuraya mwana uyu papaine mukadzi nemurume. Munhu wemurume anga aripo ipapo koita vakadzi vanga vari pai ende murume akamuitira izvozvo zvachimubatanidza nevakadzi avo chaive chikomba chake kuti ndozvanadati zvimwe ndekuti uvezei ndipedze yangu sati taenda kure ndomafira akaita mwana wenyu nekuti pakuita upfambi kuye munosanganikwa nezvinhu zvizhinji asi chikumbiro chenyu muchemberi ndachinzwa kana chikumbiro cheupenyu hwenyu ndachinzwa chero nemarambiriro enyaya munoita nemurume wenyu handinokumaziva mamwe acho handinokumataura munosara ndaenda riri munziri tarinzwa anozotaura ndaenda zvese ndikuzviziva baba saka muzive kuti ndichazvitaura ende muzive kuti ndichazvitaura inini ndonzi ndini ndichazvitaura mararamiro enyesa munoita ipapapa zvese zviri mumaoko mangu zviri pabanzi izvi ndichazvitaura sematauriro andaita zvemwana wenyu kuti ndo mafira akaita sematauriro andaita urombo hwababa wauyu semaburisiro andaita futi kuti neiyeyi uyu akane zvaakaita kuti nezvimwe zviri baba
Nomsa akaenda kubasa. Aenda kubasa akati ndaya mwana basa kuchiweshi. Kamuti ndire pai basa iro akati ndire mushopu. Ndobatotitumira piki titori naro mufono. Ndinoratidza kuti ari kutoshanda mushopu. Baba wacho akati ndichauya ikoko kuti ndizoona kuti uri kushanda pai. Vakati alright. Akati ndichapota ndichiuya ndichikutarisa yanga ana less than 3 weeks. Aenda ikoko. Wiki yacho akatouya tikatomuona. Haana kuzodzoka. Takazofonerwa iri Sunday makuseni. Nemwe musikana achiti Nomsa haasi kumuka. Akangomwa mashaya. Haasi kusheka, haasi kuita sei. Ndo kuenda kwatakaita tichinoona tichiti mwana wakafa. Ngatindei ndichidzose mashure. Paakaenda tozoti kana mwana achinge atsvaga basa vanenge kwaanenge atsvaga basa kana kuti kwaanenge awanikwa basa ikoko vanogona kufona vachida kunzwa kuti mwana uyu anogara nani kuitira kana paine zvinenge zvaitika vanokwanisa kuwana next of kin wemwana uyu. Imimi nababa mwana uyu basa rakawana sei? Isusu akati ndariwana paFacebook. Okay. Havana mbobvira kumbotifonerawo kana kuti vatifunzo kuti ndimani kana kuti chii kana tichiziva kuti ndivani. Ofuchi Nomsa akanga aine 17 years. Okay. Saka havana takatoonana day iroro razonzi Nomsa afa. Mwana aenda paakambodzoka rimwe svondo racho kuofu. Ndidzive nyaya dzari kutsanangurira iwo maererano nebasa kwake. Akangoti ndoshanda mushopu. Akangoti ndokushanda mushopu. Zvinhu zvese zvitori right. Akangoti ndokushanda mushopu. Munhu wandinoshandira ndiwe muhurumende ndokutaura kwakaita. Posi takati mhingi tamurambidza ndopanga paine mazuva emhingirikini lockdown. Aiwa yange iri chii hamene masi paida kuratidzirwa apa. Kamuti aiwa usaende. Handizviri kunzi vanhu vasafambe here. Akati aiwa inini munhu wandikunoshandira munhu wemuhurumende. Saka ati ndiende zvinoita. Hapana here kudzikira kweutano kwamaiona pamwana? Angasina anga atongori fit. Mazonzwa shoko iri ndofunga makarinzwa nemumwe musikana waaishanda naye kana kuti aishandawo pashopu yepanext. Akakutsanangurira here kuti Nomsa akanga arwara here zvizvi zvakanga zvaitika kuti azosvike pakungomashaya? Hana akangoti Nomsa haasi kumuka. Kurara kwakaita nesu haana kumbomuka. Ndochete zvakatitsanangura kuti haasi kumuka, haasi kuita sei, haasi kana kusheka. Atoratidza kuti akaoma Nomsa hakusisina. Ndomutsananguro wakaita. Makwira bhazi maenda kuchiweshi. Anga ari pachiweshi kukuru kwacho? Kwajenga mvura. Okay. Pahari mbiri. Masvika ikoko makasvikoonani zvakanofamba sei? Tasvika ikoko takasvika tiona mapurisa atomupfekedza zvimakotoni zvezvemunzeve nemumwe. Takasvika takambofenda. Bozi zvinhu zvandakaonazvo zvandakatarisa ini ndaitofunga kuti mwana uyu akanganisa kuona kuti munhu aita sei afa but kato mwana akatooma zvekutooma zvezvi. Saka ndakambofenda but pandakamuka takaona paine mumwe garden boy weipapo ndiye wandakatonzwa achitaura achiti ndakamuona akabata dragon. Nomsa anga ari kushanda mubhotosito redu repano pahari mbiri. Atisati sikuziva sitaizoti mwana ari kushanda pai mushopu sanzai wanga ari kushanda mubhotosito. Saka ari kushanda mubhotosito muno anga achita basa rekutengesa doro. But inini ndakamuona ndokutaura kwagarden boy ndakamuona akabata dragon. Vakomana vakanga inavo vakanga vakabata 2 cases. Okay. Saka handisingazivi kuti vaizomudirira here but iye mukomana anoti ndakazomuona adhakwa ndobva ndamusumudza ndobva ndanomurarisa. But to my surprise munhu wachona ane miri mudiki nemiri wakanga uina Nomsa waiti ndakatomubvunzawo kuti ndiwe here wamusumudza akati ndakatomusumudza ndobva ndanomurarisa. Ndobva makuseni ndamuka mba ndatouya futi mba ndamutarisa ndangomuona mararisiro andakamuita ndowandangomuona akaita.
apa saka vakomana ava vana kuzombowanika hatina mbombera ndataura navo ino asi vanga varipo avo panzvimbo vaingonzi varipo vamwe wacho ainzi aenda unoona babu wake but chakazondishamisa ndechekuti ndakazoti ndazobvunza vaharimbiri vacho ndatoda mukono vakomana vaivai ndine mubvunzo wandakavawa ndoda kubvunzwa ndisina kunzwisisa nandaungonzwa rumazi chingotenderera zvichinzi ivo vakati akanga ari kumwa anzi akaabhusa doro chichi saka pandakavabvunza vakandidaira rafu vakati maderoni vakomana naivo vaharimbiri vacho vakomana chandatozombotaura navo ivo vacho ndakabva vati zvoni maida kuti ndiite sei vakatonditumira maodhi arimo akati maida kuti ndiite sei mwana wenyu akatonditanishira imeji yangu hanzi akanga aenda pakiriniki iri achibva atestwa nhumbu ndobva atanga kumwa doro rakadaro bva atanga kubvisa hembe hanzi bva atanga kubatisa vanhu mazamu hanzi achiti handisisina mukomana ini zviri nani ndife chichi hanzi ipapo ndobva akabva azodonha hanzi ndobva azviitira weti here ndopa wari kufunga kuti ndofunga ndobva akazofa here ndobva azotakurwa here ndobva azoradzikwa ivo ndo vakanga vakutotaura achitaura paudhio but isusu tiri ikoko hatina mbunzwa izvozvo inini ndini personally nemaeuda ndakanga ndinawo takarongedza hembe hatina kumboona kana bhuku rekukliniki kana kadhi rinoratidza kuti akamboendawo kukliniki zvese zvinhu zvake zvatakaona zviripo panzvimbo ndo zvatikangotora uyu mukomana uyu anoti iye akanga aripo wacho haana mbotitsanangurira izvozvo saka dambudziko rapo nderekuti iye akatipa $200 vaharimbiri vacho ndobva vati $50 ndo mari yake because anga achita mashots ende mwedzi wake wanga usina kukwana 150 ndeye uyu 150 ndeye hanzi 150 ndeye uyu ndeye postmortem saka vadaro ndobva azomuti ndobva saka chokundishamisa ndechekuti kana postmortem yakaitwa sei isina kuona kuti akanga akazvitakura vanhu vakaenda kupostmortem vaitokombrena kuti pangoti kakamuka kumhanya-mhanya havana nyatsoona zvakanaka kuti postmortem yakaitwa sei saka inini ndangota pamwe nyaya yekuti vanhu vanga vachirwadziwa but zvakazondinetsa manje zvekuti ava vaharimbira vakutaura kuti ari kunzi akanga abatwa nhumbu saka akamwa doro zvithu to excess yekuti aimwa doro riri dry saka zvakandinetsa ndezvekuti orit kana postmortem yakanyatsoitwa chaizvo yakatadza nekuona kuti akanga aine nhumbu plus isusuka chakunyanyonetsa ndechekuti isusu kumusha kwedu akubvumidzwi kumusha kwawo zvinotoyera kuti kuvigwe munhu ane nhumbu panototanga patoonekwa kuti pangaitwe separation yakaita sei kuti mumwe nemwe avigwe pake saka ndo zvakunyanya kutoshungurudza manje kuti kana postmortem yakaitwa sei tisina kuziva kuti munhu anga aine nhumbu kana yakaitwa zviri proper uyezve idzi nyaya idzi dzakazobuda sei kumashure isu munhu watakaona haana mbobvira ataura statement irori akatongotaura zvaakataura garden boy iyoyo zvakatotepwa nevakanga varipo maeuda ndakanga ndinavo ndo zvavakangotepa hapana mumwe munhu akazotaura nyaya dzimwe idzi takatozodzinzwawo kumashure kumusha kwao ndekupi kubulawayo kuinkai mandevere okay saka iwowa murungu wake uyu ndazomusanangura muchiti ndiye akazinga kutaura zvinhu zvese izvi akazoziva sei zvekuti musikana akanga ane nhumbu zvese zvekuzonoteswa ameno akazinga kuti hanzi ndakazosara ndikazotaura nevakomana vaimwa navo ndo vakazotaura but isusu hatina mbozvinzwa akazinga kuti handei munonzwa kuti vakomana vaya ndo zvavari kutaura ndo zvavakandiudza asi isusu takanga tiripo havana mbobvira vataura izvozvo baba vakanga varipo vasina mbofenda havana mbobvira vataura izvozvo even mapurisa handidi kunyepa hatina kana statement hatikambotaurawo nemupurisa kana kuti titi tine patikambosiyana kana patikamboonawo kana patikambobvunzwawo hatina mapurisa akanga ari pasi ende akanga akutaura kuti mapurisa akatouya akavabvunza akaita sei but isusu hatina takangotogumira dhera tikangonomutora iroro ndopakabva patongopera zvinhu hapana kana zvatikazombonzwa kana takatozotanga kutonzwa nyaya idzodzidzi akutodzitaura iye harimbiri vacho achiti
ndozvakataurwa nevakomana vavo, saka mwana wenyu akatonditanishira image. But dai vakataura takaona kuti tozvifambisa sei. Kutanisirwa image handiti zvakafanana nemwana weInomsa. Kubvisa kwaakaita hembe zvake achiratidza vanhu nyama dzakavanzika, ndiye anenge azvitanisira image yake. Ko ivo vaizopinda papi pakutanisirwa image yavo? Panhau yenhumbu here kana kuti vaiti vatanisirwa image yavo papi? Anzi akanditanishira image nekubvisa kwaita nhumbu ari mubhotosito mangu, hembe ari mubhotosito mangu, achibatisa vanhu mazamu, achimwa doro redry, achipa futi vanhu doro, vanga vasina kubhadhara because anga adhakwa akadii. But izvozvozvo patakasvika hatina kumbozvinzwa. Hatina kumbozvinzwa munhu akataura i1 garden boy ye. Saka vakomana kana dai vakanga vainazvo vakadii kutaura, vakazinga kuti vanga varipo isati nambovaona, dai vakatitsanangurira nyaya idzodzo ingadai takaona zvekuita. Muchinzwawo kubva munharaunda tozondomabuda nyaya dzakawanda, pane here pakambotaurwa magariro aiita mwana navari mbiri? Isusu tichitonzwa vanhu atikasvika vari panguva tori vanhu vechikuru vaitochema vachiti mwana uyu anga akasununguka achitaura nevanhu kuti tizive kuti chamubata chii chanyatsoitika. Vese vaitongonetsekawo kuti zvakafamba sei. Havana mbobvira vatombotaurawo kana kuti munhu wemwana uyu wanga wakarasika sei, havana. Vese vaitongotaura kuti apa paitika mashura, apa paitika mashura. Zvese izvi takatozozvinzwawo nahari mbiri vavo, but otherwise vanhu vese vatikasvika tichitoona havana mbobvira vatombotaura zvese izvozvo, havana. Asi magariro avo vari murungu nemushandi wake vainzi vaigara sei, vaishandidzana sei? Uyu semunhu anga ari munyowani, semunhu anga ari munyowani hatina kumbobvira ndofunga ivo nekutiwo vanhu vemunharaunda tivanga vachangomuona ivo vaitongopureza zvaanga ari kuti munhu aifara nevanhu, aisevha vanhu zvakanaka. Havana mbobvira vataura kana unhu uipiwa wakataura pakati pavo because vaingoti munhu munyowani kubva patangotanga muona achisvikawo akangotambirika. Kumapurisa paakasvika vachitora mastatements, hapana zvimwe zvezvinhu zvamainzwawo here zvaitaurika? Hatina chatakambonzwa. Kana izvozvo mukatibvunza tine kana bepa rinobatikawo rekuti tinoti pakanyorwawo nemapurisa, hatina. Hatina kana kuti mapurisa achakambotaurwa nesu, hatina. Saka even tsvagiridzo kuti tizive chakauraya munhu chii? Hatina kusvika nhasi. Takatozovhunduka ipapa patakutonzonzwa nyaya idzodzo dzokuti zviri kunzi akanga aine nhumbu, anga ateswa pakiriniki, but mubhegi make takaseta tisi takarongedza zvinhu hatina kana kuona kana chinhu chairatidza kuti akamboenda kunorapwa. Hatina kumboona kana kozi munhu akaenda kukiriniki anotoonekwa bhuku, hatina mbozviona. Zvichida sevana vasikana yama2K havarambirwe zvakare, pane here pamakambonzwawo kana kutaura nemusikana akakufonerayo zvichida sevasikana vagona kusheya matambudziko kana masecrets sevanhukadzi, pane paakambokuudzaiwo here zvichida zvakavanzikana uzombomufonero mako nomakunzwa zvakutaurwa nehari mbiri kuti munzwawo side rake mwana uyu kuti zvichida nhumba yakanga iripo here, zvakanga zvafamba sei? Hatina. Musikana watakasvika chiona aingonzi ndo manager wachakangosvika chingotaura the same statement yekuti akangoradzikwa na garden boy pass of road ndopandidedzo ndopandangoona izvozvo ini ndotoshandawo kubvawa kwangu. Haana mbobvira ataura kana chii, hapana chakambotaura. Hapana chakambotaura. Hapana. Saka kubva pamabva ikoko bva muna April kusvika nhasi, pane here zvamati mambonzwawo kungava kubva kuna vahari mbiri kana kubva kumapurisa kana vemunharaunda vagere ikoko kuchiwezhe kuti pane akazombobatwa kana kuti pane zvakazombonzwikawo zvine chekuita nekuraiwa kwomwana? Hapana, mapurisa haana kumbobvira atombotaurawo nesu. Ahari mbiri acho akatongotanga kutotaura Rafiwa. Ndo Rafiwa akatotaura kuti nini mwana wenyu akatonditanishira image, ainzi aibvisa hembe, kana muchida hande tinobvunza vakomana vakazvitaura. Takatoona kuti iri waste of time nekuti vakomana vaifanira kunge vataura patikasvika tese. Apa tine zvakutoita kunge vakazoudzwa kuti mozoti zvakati. Uyu akataura tasvika tese gadheni zvatakatonzwa. Takatozvinzwa tese. Ko ava vakazosara vachitaurira munhu wani sei?
Takatarisa panhamo itozoti kana munhu achinge afira pabasa pabasa pake vane zvavanobatsirawo kuti munhu avigwe kana kuti vemhuri vazosara vachibatsirikana. Ndazwa mari yamangotaura 150. Pane here chavakambobatsirawo nacho vaarimbira ava kuedza kuvigawo mwana kana kubatsiridzawo panhamo yake semunhu wavaishandira? Havana. Vangobuta 150 yakanzi postmortem, $50 ndayakanzi ndopay yake nokuti mwedzi wanga usina kupera and anga ine mashots, and that was that. Kana kunhamo kwacho havana mbouya. Kana wewe ukama wao kana wani? Havana. Samchabvunza papay yemwana vaimutambisa mari kuti vazobvisa mari dzemashotsi and vakanga vakanyorerana pasi here maererano nekushandirana kwavaizoita? Hapana kana chakangombotara kana taitambira mari kana takanyenana pasi. Bosi isusu patikavhunza takatanga kutsvaga chitupa chake. Chitupa chachishaya. Ndobva tatoti saka unfortunately tazosvika kunokumba bhegi rake anga rine pane zipi. Saka patikazovhura imomo ndo pataiona chitupa chake anga aine 17 years. Saka tikazova kweshina tichibvunza kuti mimi maishandirwa nemwana uyu musina kumbobvunza chitupa chake, musina kumbobvunza age yake, musina kumbobvunza kana kwaanogara sei. Ndobva vati nini kubasa kwangu handiite izvozvo. Ndinawo maudhi avo akati nini basa kwangu handiite izvozvo. Ini ndakangoonzwa kuti mwana yaita basa rekushanda mumabhawa. Saka ini ndomutorero wandakangomitawo. Saka ndo reference iyo yandinoshandisa zvekuti nditsvage zvezvitupa chake kana kuti anobvepi kana handinei nazvo. Imimi pamakaona mwana ataura zvebasa sevabereki mwana ane makore ari pasi pe18 years makazvitora sei? Isusu usually taitonomutora pese paitoenda kubasa taitonotora koza pasi pekutanga kuenda kubasa. Pane paakamboenda kuno kunonzi kumberi kweSun Valley vatanzwa kuti aenda kubasa tikatonomutora. Ndopaenda futi kune rimwe basa ranga riri kuDDF tikatonomutora. Saka tikazoona kuti tikunamba chingonetsana nemunhu iwe uda kushandirei, hanzi inini ndoda kushanda. Apa wawana futi basa ndere pai zvikanzi ndere mushopu. Zvoti dai akatotaura zvokuti mubotosto hapana aitombomubvumidza. Akati ndere mushopu ende akatotutumira mapicture acho totonawo mapicture achona emushopu. Tikati anyanya akakuramba tichingotora munhu ipo kwacho nyangwe tikatosvika mutona tikatonomutora manyame tikatonomutora. Saka iko zvino semhuri urongo hwamukazoitawo kana kuti muri kuitawo kuedza kubata kuti chii chakaitika pamwana chii? Isusu urongo hwatanichiita ndewekuti tafamba even mari yabuda yakatobuda yabudazve. But panga paine shungu dzedu ndepekuti dai tanga tawana vanobatsira vanogona kuti ahakirwe abuda anyatsotaura zvakaitika. Ndofunga ndovatanga takuda zvinezvi nokuti zvose atatotenderera tinongonzwa zvakasiyana siyana kuti akafa so but tichingobuditsa mari. Saka isusu hatisi kuzozorora nenhau yekuti pane nyaya yekunzi munhu akavigwa aine nhumbu. Saka kumusha kwavo zvinotozila kuti kunogona kutotanga kupera vamwe nekuda kwenyaya iyoyo. Saka nekufambeko kusaka tachitoti dai tawana rubatsiro tawana vanogona kuhakira kana kuti vanogona nekuti tikaramba chingoti vanotiudzaka vamwe vaungonzwa nyaya obva aigadzira obva atiudza kuti oraita saka zvakafamba so saka zvakafamba so. Saka taifunga kuti kana kune vanogona kuti anotohakirwa obva ataura kuti zvakafamba sei ndokutoti titozorore. Nezomuchiti tiungonzwa kuti akafa so vari kuti chii? Vanongotaura zvakasiyana siyana. Pamakamboenda pekutanga vakati chii? Vakutaura vangoti akaurayiwawo koko. Vamwe vanongoti akarohwawo nezvidhoma. Kana idzo chemberedza tikawanawo dziri koko dzimwe dzaiti mwana wenyu saini yake ndeyekuti arwa nezvidhoma. Asi mumhuri mune kufa kwakamboita munhu here zvichida nechimiro chakaita mafiro akaita Nopsa? Hakuna.
saka even chembere tozoti chembere ndo vanhu vekuti vanogona kuona kuti mwana uyu ane pamuviri. Maelders amakanga minawo havana kukwanisa kuidentify kuti mwana uyu zvichida ndatiziva kuti vanozomutarisa pai kuti vaona kuti chokwadi mwana anga ane pamuviri. Hapana here pavakambotarisawo vakaona kuti mwana uyu anga ane pamuviri vasati vavinga. Hapana pavamboti vakaona since vaingoti sezvo taenda kupostmortem ndo vanhu vakatoya chitokombona kuti postmortem hatina kunyasoiona zvakanaka isu. Nanasisi vacho vakanga vaenda nemunin'ina wangu vachiti aiwa vese hapana imbotaura kuti postmortem yanyasoitwa zvakanaka. Vese vaingoti hatina nyatsoona hazvina nyatsobuda zvakanaka papostmortem. But pakangonzi because vaitoti mupurisa wacho aingoita hamene zvenyika kumhanya nangu handina kuenda. Vati yaitonzi yangonzi akasuffocate. Zvakataura papostmortem. Avawo vakutaura kuti akamwa doro rakawanda achida kuita sekubvisa nombera. Saka kune vechivanhu mamusati masvika. Okay. Kwese kwatati chingoenda kwanga kuri mapostori kumapasta kwanga kuchingonzi akarohwa nezvinhu. Tichitosvika ipapo vanambuya vatikatoona vakatoti mwana wako uyu arohwa nezvinhu saini yake ndeye munhu arohwa nezvinhu. Saka musazonozorere munonofambawo. Asi havana chikubuda. Taringobuda izvozvo zvokungonzi akarohwa nezvinhu. Saka shungu dzangu dzanzekuti dai tawana anonyatsomuhakira onyatsotaura kuti chii chakaitika. Tichipendera mama rubatsiro rwamuri kuda muda rubatsiro rwadii uye ruchibva kuvanhu vakaita sei? Ini ndikuda rubatsiro rwokuti panyatsowana anonyatsomuita kuti abude achitaura kuti zvakafamba sei. Nokuti izvi zvokuti tirambe tichingonzwa zvokuti vananhingi vakazoti zvazvekutogadzira izvo because zvakatadza nekutaurwa dhei iroro ratakasvika. Asi dai zvakataurwa dhei iroro ratakasvika taizwa sezvakataurwa neuyu akataurawo. Taiti manje hazvina kutaurwa dhei iroro ratakasvika kuti maybe zvakazosara zvikagadzirwa. Ofichi munhu mwana kana afira kana munhu akatofira pakambani even musoja chaiye akafa handiti munhu anotovingwa kusvika anosvika pakunovigwa. But iye takabva tangovasiya ikoko ndopatangomisiya ikoko. Pandikazonetseka manje ndakuti ndiri kuda kuona vakomana because taifunga kuti pamwe tichadedzwa nemapurisa vachitiudza kuti taapa nenyaya yenyu yasoso hatina kusvika nhasi hatina kana panotonto takambosainawo kuti vanonziwo mastatements ari apa ari kuti chichi hatina. Saka pari kunetsa kuti ipapo pekuti toda kunyatsoziva kuti zvakafamba sei. Because nezvinyangwe kuona vakomana yaitsi useless nekuti vakatoudzwa zvekutaura. Because dai vakataura izvozvo dhei iroro ndonyanga ndafenda hangu but pandakamuka takakwanisa kutaura nagarden boy baba vakanga varipo vasina kufenda havanambokwanisawo kutaura nevakomana chekuti vanzwe kuti zvakamira sei. Kurudziro yaminayo kuvabereki vane vanasikana kana vanakomana vasati vasvika makore 18 yekuti munotoenda futi muchinotora muchitosapamba zvamaita nomusi kuti vasaende kumabasa. Zvikuru takatarisana nenhau dzekutora mabasa epasocial media. Kurudziro yaminayo takatarisana nekuzorasikirwa kwamaita nemwana wenyu nomusa mushure mekunge awanawo basa kunzvimbo iri kure nekuburikidza nesocial media. Mashoko aminawo kuvabereki akamira sei? Ndekungoti vana vari kunetsa mazuva ano zvichokwadi. But ngatirambe tichingovachengetedza nekuti nyika yachona yashata. Vamwe vanotozotora advantage. Nekuti zvakafanana nepapa vakanga vakuti mama kumutsvagirei makambomusiya achiuya kubasa zvakutange munhu akatora advantage or something. Saka ngatirambe tichingoshinga enezvikuna mai munhangagwako vari kungotoriwo vana vanenge vatadza kuteerera vaichimbovaendesa ikokoko. Maybe vanodzokawo vasangana nevamwewo vane imwe dzidziso. Because dai takanga takwanisa futi kuenda kunomutora futi pamwe dai asina mbofa. Aiwa tinotenda. Kuna suno toti taunza vahari mbiri apa. Mashoko amungade kutaura nawo akamira sei? Inini ndikurwadziwa. Vakandidaira rafu. Vakataura zvese zvavakataura zvese zvokuti shuwa munhu angarwadziwa nekutanishirwa zita. Kwa inini ndakafirwa.
ari kunyanya kurwadziwa ndiani akatamishirwa neakafira. Vozotanga kutaura leta munhu atovigwa kuti ndakazonzwa kuti zvakare kuti munhu akanga aine nhumbu akanga ateswa mapepa atina kuaona. Vakadi kuti vazvinzwa, vakadi instead yekuti vazotaura nemakuhwa tozozvinzwa nemakuhwa, vakadi kuuya ingani tanga tine relationship yakanaka, vakadi kuti fonera pane zvatazonzwa zvakadai nevakomana ava, hamene kuti munoti chii. But havana kukwanisa kutaura izvozvo, vakatokwanisa kutaura rafu. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Pakuitika kwenyaya iyi varondedzera mafiro akaita mwana ichokwadi ndo mafiro akaita. Chavasiya ndechekuti inini ndaitenge ndisiko ikoko, ndainge ndiri kuno kuHarare. Manzwira avakaita kwachifonerwa ndo mafonerwa andikaita. Vasiya pekuti ndini ndakavatsvaga ndakavaudza kuti veshe vakanga vasingakuzive. Ndakabva navo kuno kuenda navo kumusha, takafonera polisi tiitese tiri kuno kuHarare. Vaita sekunge tisina kubvira takaonana takanosangana kumusha. Ipapo hapasiripo, takatobva tese kuno, tese takatiri kuno pakaitika zvinhu. Polisi takaisira polisi fiwe, vakanga vasina fiwe kutakura chibhodhi chechi, polisi yepanzvimbo. Takatoti polisi yakatungamira kuenda kunofanoita mastatements tichibva kuno kuHarare, but takada kunosvikirana nepolisi. Right. Chinhu chechi2 pandikuda kuti ndijekese. Pavari kuti havana kupiwa mukana wekutaura nevanhu vakanga varipo pakaitika zvinhu, vari kunyepa. Baba vavo, murume wavo akanga aripo. Vane munhu wavaitungamidzwa wavaiti sekuru, ndiye anga ari spokesperson wavo pavaita zvinhu izvi nababa vacho, asi spokesperson anga ari sekuru. Ende pamwe futi pandikuda kuti ndijekese, ichokwadi kuti ndakavataurira rafu. Chakapa kuti ndivataurire rafu, vakanga vakuita kunge vada kundikorokoza mari. Mari yei? Vakangati makatora mwana wedu ari under age, saka muri kufanira kundibhadhara. Zvisirizo zvandakataura nemafamily members avo. Asekuru nababa vacho tasvika panhamo, ichokwadi ndakavapa $200 ndichiti munobatsirana kumberi kwamuri kuenda. Ndakavapa $60 yandaiti ndeyanga iri pay yake, tabvisa zvinhu zvaanga abvumwa kuti anga akashota. Handiti takanzi nepolisi vanofambira postmortem ihama dzemunhu. Imi miteze kechikudza kana postmortem yaitwa, muri kundinzwa here? Ndiri kunzwa. Yes. Vakaenda nemapurisa nebhodhi kuconcession. Zuva rechi2 ndakafona ndichitaura nababa, yakanzi postmortem haina kuitwa. Ndakazofona zuva rechi3 vakandiudza kuti postmortem yaitwa. Ini kuti maresults akabuda postmortem ndakaudzwa nababa vacho. Inini vakandiudza kuti mwana akanzi akafa nedoro, akachokwa nedoro. Inini kupostmortem ndakanga ndisiko. Vakati saka bhodhi taakutora taakunoviga. Vaviga bhodhi ndanga ndichiri kumusha, ndakataura nababa vacho. Vakabva vanditi tazoita maextra cost nemari yatanga tinayo neyamatipa iya, taita maextra cost $200 chechikwereti. Ndakavaudza kuti zvandichaita mudhara, ini ndichiri kuno kumusha. Pa200 ichakupaiwa $100. Ndo matauro andikaita navo. Kati mwanangu no zvakanaka, asi munhu avigwa zvakanaka. Handiti? Right. Tobva tasvika paissue yavataura kuti inini ndakati mwana wavo akanga ane nhumbu nekuti handina kuvaudza information. Takasvikirana pamwe chete navo, ndini ndakatovatakura. Polisi yedu yakaita mainterviews. Vamwe vanhu vakanga varipo yakainterview vanhu vanenge 3 or 4. Mumwe wacho akabatsirana kutaura naGarden Boy vachimisa mumba, ndiye akanzi adedzwa nababa wake ndanzwa vachitaura kudaro, akanga asipo asi akazodzoka. Zvamunoziva ndiri kuti polisi yakazoenda nebhodhi naivo, ini ndakasara ndiri paground. Munoziva panosvika polisi nyaya dzingobuda zvekumhanya, vamwe vanenge vachika kubvunzwa nepolisi. Nyaya dzakazotanga kusara dzichibuda. Mukomana wavo varikutaura kuti havazive mukomana waNomsa akanga aripo, ndiye akanga ane foni yake yeNomsa. Vakatobviti baba wacho tipe line redu, zvese zvakabviswa. Ndakabvunza mukomana, vakataura vanhu vekuklinika, handisiri ndakatsvaga information. Akanzi musikana uyu 2 days adzapfuura akauya pakliniki nemukomana wake uyu.
vachitestwa nhumbu akatesta positive nhumbu. Hatisi kuti nhumbu ndo yakamuuraya kana kuti nhumbu yanga yakakura sei hatizvizivi, asi akadzi akatesta. Ndo nyaya yenhumbu yavari kutaura, kunzi akatesta positive kuti ane chii, ane nhumbu. Nyaya iri kunzi munhu ainwa drink, ainwa dragon, chokwadi ndo zvakataura Garden Boy, asi vese bhawa rakagara rakazara hazvina kuitwa pasecret. Ndo zvandikazovaudza kuti vanhu vakupura kudo kuti mwana wenyu ainwa doro riri dry. Akafonera mukomana wake akamuignora kuti huya titaure nenyaya dzenhumbu. Mukomana akamuignora. Zuva iroro akatenga atodanana nemumwe mukomana, ndiye akatozomuprotecta zvokuti zuva racho aigona kuti akatorara navanhu vese mubhawa achinzi aibvisa hembe. Zvandaivaudza izvozvo anga aitaura izvozvo, achibatisa vanhu mazamu mubhawa achinwa doro ngemunhu anopenga, kusvikira akabva azokolapsa akaita weti imomo mubhawa, akatakurwa bhawa makazara vanhu, akarariswa mumba. Kuseni pavakazomuka vanhu pakaona munhu akaoma akafa, ndokuzofonerwa kwandikaitwa. Bhawa Garden Boy ndiye akatovharisa bhawa nevanhu vakanga varimo. Ende ichizofamba vakomana vakutozara after papaya vaitaura kuti zvakaitika paya zvinotyisa zvisati taona zvakadaro. Nyaya dzakatanga kunyatsobuda semaitikiro azvikaita chaizvo. But muchidimbu munhu akabvisa akanwa doro, yanga ari ngori matukisi ega ega everywhere. Saka pavari kuti ndakatarisha ndakavatarisha image yebhawa rangu, zvakangofanana nematauriro amuri kuita kunzi munhu afira mubhawa. Ndakuita kunge ndakachekeresa munhu, handiite zvokuchekeresa. Ndozvandikavaudza kuti no, uyu musikana uyu pandanzwa information dzedzaakaita akatondibhowa, akatarisha image yangu, akatarisha image yangu. Haukeni ndiri kutrasta kuti uri pabasa unotanga kuita zvekudhakwa. Doro racho zvese zvakanga zvakashota imomo mamusisi, doro ranga kungopa vanhu vese vainwa navo. Bamuna vanhu vaisvika kuma 20, hazvina kuitika secret. Weti yakaita kunzi vanhu yakatyisa vanhu yakaitwa nevanhu vakawanda. But zvinhu izvo patikasvika hazvina kumbotaurwa zvese izvozvo. Zvakasara zvaakuzobuda, mapurisa atoenda. Mupurisa akazodzoka futi statement vamwe anga asina kutora. But maresults epostmortem handisi kuziva kuti ndindafanira kuvaudza here varivo vanga variko. Ivo nemapurisa ndovakaenda vanoita postmortem vakandiudza maresults epostmortem. Saka vazofona vachitibvunza kuti mwana wedu anga ane 17 years. Makamuemploya sei? Ende headline yenye yekunzi mwana akatsvaga basa paFacebook haisiri yose maziviro andinoita. Ini ndakaadvertisa pagrupu redu rekudheuta rinoti padoro. Pane munhu anoita zvemasunuka, anotisira masunuka mumabhawa, ndiye akamurifeya. Mwana akashanda bhawa riri panext nebhawa rangu about 10 kilometers away kunonzi Kubare, ndokwaishanda musikana wemubhawa. Saka ndakarifewa nemunhu anoita zvemasunuka, ndiye akandipa nhamba dzake kuti musikana ari kuda basa. Ndakati muudze andifonere. Musikana uyu aigara neshamwari yake kuchitungwiza, anga asikagara kumba kwavo. Muri kundinzwa here? Ndiri kunzwa. Aigara neshamwari yake kuchitungwiza. Akanditi ini ndinogara kuHeathcliff, asi kuri zvo ndiri kugara nemukoma wangu nefriend yangu kuchitungwiza. Vanhu vavo vakataura kuti havavazive. Saka ndopandaivabvunza kuti nhai amai, hakunyatsorakidza mwana afa kuti munde rudo nemwana wenyu. Ko mwana aigara musango sei mukuti hamuzive kwaaigara kuchitungwiza? Ndokwandikamutora achigara mamusikagare naye kumba. Akauya kubasa. Zvechitupa akanditi chitupa parizvo anga asati andiratidza. Asi akati chitupa ndinacho, ndichakuratidzai. Asi ndaishanda nereference yekuti munhu akashanda mubhawa more than 6 months kunonzi Kubare. Bhawa hombe otorarika bhawa rangu. Saka angotora munhu ndichishandisa reference yekuti munhu aishanda kubhawa. Saka basa harina kuwanikwa paFacebook. Halo? Yes, ndiri kunzwa. Yes. Saka hameno kana mune zvimwe zvinhu zvamungade kuti mungabvunze, asi semaziviro angu ndio maareas andaona iwawo kuti 1 paFacebook, 2 vari kutora sekunge vakaenda kuchiweshe vega. Ini rufu ndaito ini handigare kumusha Medze, ndotoshanda muno muHarare. Anenge ari wega kumusha uko. Ndakatofonerwawo, ndikitovafonera kuti mafonero amaitwa ndoandinangoitwawo. Ndakavadedza takasangana muHarare, takazoenda tati mutese kumusha. Zvinhu takanozoonera tiri pamwe chete. Dana vazotaka kuda tumadhimanzi twavo itwo vakatanga kuti makaemploya mwana wangu ane 17 years ndikuda kubhadharo. Ndopatikataka kupindura message achava nawo. Ndandazovaudza kuti aiwa madam, ina handichataura nezvei. Chitorai matano. Tosangana kukoti kana kupikwa mungadi. Bozi inini ndinoadvertisa basa.
ndakaadvertisa basa kwese kwatinoona unotorwa vanhu basa kana mumakambani medu harisi basa raemployer unobvunza kuti vabereki vako unobva kupi kana kwandikaemployer wandabvira ndakabvunzwa izvozvo ndanzwa muchitifunza kuti muchidaro handizivi ndizvo zviri mabasa here kuti kana wawana munhu achitsvaga basa kana panewspaper anofanira kuzoti employer azofonera vanhu vacho kuti zvakamira zvakadai ndoziva kuti munhu kana auya kubasa munhu akafira pabasa emergency yakaitika handine nechekufa kwake ene ndakabva ndavaudza kuti kana achiziva kuti akafa sei pane mafiro akaita ngaangodzokera munhu akamuurayazve. Okay. Yes. Inini maonero andikaita neassessment yandikaita tese tichisvika ipapo ndakangoona kuti munhu akafa nedoro akaabvisa doro. Okay. Zvinova zvinhu zvakaita zvakabuda postmortem zvokuti havasi kugutsikana nayo ndo vaifanira kutaura ikoko ende ndakanga ndisiko ndo vakaita postmortem nemapurisa. Okay. Yes. Ndofunga ndichikudzorera kumashure. Yes. Pataenda mberi. Panhau yetaito yamataura kuti yeFacebook kuita sei kuti makanyora kuti mwana akawana basa paFacebook. Yes. Ndofunga ndambopindura ndichiti isusu patinoenda kunotsvaga nyaya kana kuti patinofonerwa nemunhu kuti ndine nyaya iri kundishungurudza. Tisingazive kana kuti nyaya yacho yakamira sei. Ndofunga patakasvika zveFacebook ndofunga ndimo vakazvitaura. Ndofunga kana makateerera vhidhiyo yese makanzwa tichitaura. Ndofunga panyaya yeFacebook vakatsanangura vakati kuti mwana akatotiratidza ari pamba akati ndine basa randawana riri paFacebook. Saka isusu ndopandakati nini kana vahari mbiri vakateerera vachinzwa nyaya iyi ngavatitsvage so that tinzwisise mativi ese sezvamaita nhasi kudai. Because pari zvino munhu akavatsvagira basa aita zvimasununguka nhamba dzake ndinazo nogona kufowadhira imonzwa saidi rake ndikanozivana nevanhu vaaigara navo uchitukwidza munhu anga asingagara nevabereki. Mwana aitiwa tikatozoona atori pabasa kuti mwana anonwa doro anoputa mbanje katoo pabasa mbanje chezo dzedze paakakudzai makore ake mwana uyu akaita ane makore mana akati ndine 20 years. Ndofunga sekuti kamutsvaga basa ndofunga kuti zvakakosha ungazwe mareferensi kuti Elizabeth akamboshanda kwakati asi chakakosha ndofunga kana kupinda mubhengi haupinde usina chituko. Zvese zvechokwadi zvinozodzidza nekuita kana imeni kunzi munhu akarara nemunharaunda age zvinowanika asi une madhifensi aripo unoti wakaona bhodhi remunhu ndakafungidzwa kuti munhu mukuru mukoti anotambirwa iwavo dzimwe nguva unonzi waita wakaita reckless zvese zviriko. Imi munhu uyu makambona pikicha yake zvekuti ungafunge kuti ari under age zvechitupa ndaigona kuzvitsvaga kuitira kuti ndizorifika kana ndati ndazobirwa sevanhu vanenge vachishanda nemari but zvokuti ungafungidzira kuti munhu ari under age kana wakamutarisa zvinhu zvokuti handikwanisa kufunga izvozvo ende nekuziva kuti aishanda munext bar tiri pa20 km aware ndinoziva raakashanda 6 months kuti uzofunga kuti uemploya munhu ari under age zvese kwandiri zvanga zvisiri kundibudira because ndandareferensi yandakapihwa nepaaishanda nepaziro. Yes, asi zvimwe zvacho even ari zvino takapinza munhu basa takutora izvo madetails nechichi zvese sebhora takunyora but zvimwe unozodzidzawo nekuita nekuona neexperience. Ndazvamusanangura nhau yekuti ndimakabva navo kuno ana mai nomsa ivo masananguriro avaita vaiti ivo vakatofonerwa nemusikana aishandawo kana kuti shamwari yake aishanda nayo ikoko kuti weshe kuti ndo zvaita mwana asi imimi hamuna kuwana nguva yekutaura navo maererano nezvakanga zvaitika izvi nekuti ozoti kana pachinge paitika dambudziko one of the other vanenge vari munharaunda kana vari mudhuze vanotanga kufonera imimi sezvo ndinenge muri mubereki anenge achigara nemwana. Ichokwadi icho chamuri kutaura asi apa ndinodawo kuti mubate baba vacho handifunga kuti nhasi baba vacho vachiri kunetsa kubata muvabvunza kuti vakakorwa nani kuno kwaharare vakaenda nani kumusha ndesaka ati dai zvimwe makakwanisa kutaura baba vacho ndisati ndataura even nemi maiona kuti panoitawo nemaconflict ari kuitika. Ini ndakafonera amai vanomsa asi ndichibva mukumafonera kwandikaita vanga vabva kutofonerwa kudhara nevanhu vakanga vari kumba because musikana akafona ndimanaja wangu anomiririra inini kana ndisipo. Uri kupanzwisisa? Okay.
manager wangu ndimanejera ane mabhawa akewo but ndiye anondimanejera paakanzwa issue yake yozoatenda ndo akatsvaga nhamba vakavafonera mainomsa ndisiri kubatika achibva azongondifonerawo ndichibva ndakazovafonera mainomsa kuchiweshe kwavaenda ndekupiwa vasingakuzive ndavakanditi huyatisangane mutaundi ndakasangana nevarume vavo ndakatovamira 2:8 ndakatova mutaundi musiri sandi murume waka mati ivo mainomsa vakanga varipo mainomsa nevanhu vekuchechi nevamwe vese ndakavati vandimirire pana Harare Drive naRoma Gundi ndopavakatimirira navanhu vekuchechi takasangana ipapo takabatana maoko takataurirana tiripo ipapo muno maHarare ndakuzovatungamirira inini takuenda kuchiweshe polisi ndopatikaifonera iri takapagoha hedu kuti fanoenda unoita ibasa vakati havana fuel takati noisirwa fuel ndoaibhadhara paservice station mota dzedu takaenda iri convoy polisi ichisvika yakatanga kusvika takazosvika kurehwa 5-10 minutes tiri convoy tichibva tese kuno kuHarare. Okay, ndofunga inini pandidoti pajeke ndekuti mainomsa vaiti imimi vakanga vasingakuzivei nekuda kwekuti mwana aiuya kumaweekend ndofunga ainzi akambouya 2 weeks before here mushure mekusakatika kwake ndofunga vakatombotaura ndakatombobvunza kuti makanga mine nhamba here dzekwaishanda mwana zvichida pane zvinhu zvinogona kuitika munogona kuwirwa nenhamo mukatadza kubata mwana munogona kubata murungu wake vakatipo vahari mbiri isusu takanga tisingavazive asi mwana paakauya aipupura kuti ndigere zvakanaka kubasa saka ndopida kunzwa kuti imimi pamakazofonerana apa nhamba ndimakanga mine nhamba dzavo here iyo vasinga dzenyu here zvaifamba sei uye maikomuniketa namai here kana maikomuniketa nababa right regai nditi pavabereki vacho ndasina kana nhamba dzavo vese ndandine nhamba yemunhu waaigara naye kuchitungwisa ainzi friend yacho nemunhu akamutsvagira basa anoita zvemasunukana asi nhamba dzacho dzemunhu akamutsvagira basa ndichinadzo ndopekutanga mamabvunza kuti chii zvakare kuti right pavari kuti nini pandiri kuona kuti pane hamena kuti kunyepa vachiziva here kana kuti kusaziva nomusauya kuchiweshe 3 weeks dzaakashanda haana kubvira akadzoka kuHarare asi nepicture yandiri kuona nomusa paaigara uchitungwiza anogona kunge akashanda somewhere mushopu mune mapicture ayo vatumira aya aiwa isi shopu yangu iyi handitoiziva shopu iyi saka anogona kunge akashanda somewhere akabva kwaakashanda achiuya kumba kwavo achiti ari kushanda kwahari mbiri kana kuti havakazongozvibatanidza asi shopu iyi haisi yangu ende nomusa paakauya kuchiweshe 3 weeks dzaakashanda anobvira akadzoka kuHarare ndofunga zveshopu tinogona kuti tese tiri kuwirirana nekuda kwekuti mai vaiti mwana takatozoziva kuti ari kushanda mubhawa mushure mekufa kwake vafonerwa neshamwari yake zvichida sevana mapictures aya vanogona kunge vakatora zviya zvekuti haasida kuti vabereki vazive kuti ari kushanda munzvimbo yebhawa saka peshopu I think tinogona kuwirirana kuti hashopu haisi yenyu shuwa shopu haisi yangu ende ndiri kuti ivo pavari kuti akadzoka anga asikadzoka achibva kuchiweshe aitobva kuwe kwaaishanda musikana anga ashanda mashopu akawanda kwedu kuchiweshe akashanda mubhawa dzinenge 6 months handiti akadzoka kuHarare wandiri kuti mukomana wake waaidana naye yakakanga itori continuation yavakangoita pavakanzwa kuti adzoka kuchiweshe vakabva vangokontinua vachidanana sezvavaingoita kudhara saka munhu wekuti pavari kuti akadzoka apa anga asingabve kushopu kwangu aitobvawo samwe kwaaishanda achipfuurira achizouya kuti awana basa kushopu kwangu ende zvavataura kuti akaona zuva restrike iri yechokwadi ine atomti unozoya mangwana akati aiwa ndinotouya daitoendawo kuchiweshe ikoko nebasa takazonosangana kushopu kwakumanheru asi ndiri kufungidzira kuti aishanda samwe mushopu akavatumira mapicture iwavo achibva azoya kubva kwangu inde handisina nhamba dzavo. Okay, yes muchitaura nababa nazvose kunge relationship yenyu nababa ndo kwayange kasimbira zvida nasekuru vanga vari spokesperson makanzwa here magara vaita mwana kumba ndichitaura nababa inini ndavaona mutaundi baba vakatanga nekundiudza kuti vakatondisimbisa vakati pauda kuti tishinge mhepo iri mumusha medu ndisanyashana vangu take tafa takadya poison nevana vangu vese 4 nechikafu chakachaiswa tai vanhu vaenda kuchechi takadya masikati kutaura kuno takabuda muchipatara tiri 4 nevana vakomana 2 zvekuti tanga tine 8 days tiri muchipatara takaadmitwa saka zvaitika izvi yanga iri continuation zvaifanira kutangira kwandiri zvinhu zvacho zvakandisona vakaenda vachitaura nyaya dzavo dzese
Tanosvika ikoko munhu anga akutungamira ndiye anga ari mumota yamai nomusa ainzi sekuru ndiye akamisa kuti kana mapurisa aindavhiwa vanhu ava ko isu tisu ani tingavaindavhiwe kana mapurisa avaindavhiwa zvakwana. Baba vacho vakabvunza ukati aiwa hatisina chekuda kubvunza mapurisa kana vaindavhiwa zvakwana. Amai nomusa vakafenda vari kwavanga vari uko. Saka handisi kuziva kuti pavari kuti vakarambidzwa kutaura nevanhu ndepapi. Ndakavabvunza takuda kuenda zvakare vakataura the same zvekuti tese tiri ipapo takave nekukahadzika kuti baba naamai vanogara pamwe chete vanoti vanhu vakarambana because ava vaichema zvakare vanhu vachinzwa vachichema kuti vati mhuri yangu yapedzwa mumusha mandikaroorwa kuchema kwavaita. Saka navatanga kukahadzika kuti vanhu ava vari pamwe chete nharo dzaitwa takapedza tavo tinotaura nemurume nasekuru nababa vanomusa kwavo vega naamai nomusa vozviramba like kutorwa kwezvinhu pagumbeze raakafira nezvakadaro zvanga zvangonzi ngazviende vati vari kuzvida ana baba vanomusa ana amai nomusa vakati asida kutakura zvinhu zvevanhu zvinozoti pangozi vanhu vaikakavadzana pane zvavaita even up to now handina kuda kuzviziva kuti harisa haro basa rangu kuti vari pamwe chete nemurume. Yes, ende murume ndichipanana naye update ndaitaura naye pese stage yese yaiitika ndaicommunicata nawo zvokuti ndaitwa ndichibva kumusha ndikuya ndichizova pamari iyoyo but ndakabva ndatozongodzima ndanzwa matauriro aita amai aya. Ndakati ininimo handisisimo because inini handisi kuona chandikatadza munhu chinouraya munhu inguva inini handina chekuita nekufa kwemunhu saka wai kuti munhu auda kutondipa kuita kunge ndini ndakauraya munhu. Ende apa ndazonzwa mabudiro aita pavari kuti ndakavati handei ndakavati aiwa kana muchida tinoenda kumusha mota iripo sekuenda kwatikaita munonyatsonzwa muchiindavhiwa vanhu kuti mwana wenyu akafa sei asi zviri kubuda ndezvizvi nezvizvi. Okay. Yes. Ndofunga chandiri kuona chiri kunetsa pakati pemhuri kana chiri kunyanya varwadza ndechekuti vahari mbiri havana kuzowana mukana vakangobhadhara should be 160 here havana kuzowana mukana wokuuyawo kunhamo tozoti kana munhu achinge afirwa nemunhu waimushandira zvakanaka kutuma kana nhume kutuma kana hama kutuma kana shamwari kunomirisa kuti inini handipo ende imi muri kunzi hamuna kuzokwanisa kunge muchienda kunobatana navo kusvika muchiduhwa. Amai wamuri kutaura usi mutemo itsika yekuti zvinongoitwa asi tsika iyoyo itsika yedu vanhu vatema yekubata maoko asi munhu akasana kubata maoko haisi mhosva. Chinondipa kuti ndinobata maoko chekutanga unotanga wataisa safety yako nemafiro akaita munhu kuti tiri kuenda uku munhu afira kushopu kwangu ko vanhu vakanondipandukira yesi baba ndiri kutaura navo tiri kunzwanana ko vamwe vanogama vakanondipandukira ndiripo ipapo ndinoita sei? Ndiri kutaura kuti isisu kwedu zviriko ndinogona kutaura sababa kuti sei munhu auye panhamo vafanira vechidiki vanenge vakadhakwa vanozviramba izvozvo zvinoiti kutaura zvinhu kana musati mambozoonawo kwenyu ndekwenyu rufu harukondorwe nokunzara ndo baba parufu munhu anenge vane maimotions avanenge vanawo akasiyana siyana especially vechidiki vanenge vakadhakwa zvinhu zvatinosangana nazvo zvatinotomboitawo nesu vacho. Saka zvinhu zvekuti 1 chechi2 update yekuti hasi takati vakabva vachidza vanoitwa postmortem the following day yakazoitwa zuva ramangwana acho ndichifonera baba vacho vakatozonzi ndazovafonera kwavo manheru vaita postmortem yatozoitwa tapiwa bhodhi munhu tiutomuviga mangwana. Asi to say the truth chakanditarisa kuenda inyaya iyo yekuziva mareaction anoitika mumarufu especially patinenge takasangana nenyaya dzemafiro asina tsarukano anenge iwawo. Yes, anenge usiri very safe kana kutumira munhu anenge asiri very safe. I think ichi ndo chokwadi chamutaura manje. Yes. Nini hazviite nenhau yekuti mati imimi hausi mutemo aiwa pandatanga utaura nhari mbiri ndokuti ndati ngatichiitsika yedu sevanhu vatema nekuda kuti tese tiri vanhu vatema ndizvo mandinzwa here mapindiro andaita ndamazwa mapindiro amaita mukati mimi maitya chokwadi chainde chekuti maitya aiwa ndatanga ndichiti hausi mutemo unondisungira kuti inge uripo chete ndichida kuendera mberi unotarisa issue yako kuti uri safe zvakadii kana uchida unobata maoko asi dai uri mutemo wekunzi you must be there ungati ndingaite sei
rega ndinova zvangu ndinosungirwa nemutemo but apa hausi mutemo saka unoona kuti safety yako inenge yakamira sei zvauri kumboonawo kwevamwe zvinofamba sei because ndaamunhu ati kurei marufu andasvika anenge akada kudaro akatoti wandei panorwiwa marufu munoitwa wauri kuti baba haazokwanisa kuprotecta ipapo chipamwe chete yes inini ndiri kutokutsigira kuti sezvamukutaura kuti inini maitya kuti pane zvinogona kuzoitika nekuda kuti panhamo panoitika zvinhu zvakasiyana siyana yes isusu takuda kumira takatarisa kudivi redu sevanhu vatema zvanga zvakaisei kuti sevanhu ndofunga kuti sekurwadza kwavari kuita ndofunga ndataura ndikati chiri kunyanyovarwadza semhuri oraiti kana kuti saamai momsa ndechekuti ava hari mbiri vakatibatsira nemari asi vana kuzokwanisa kutumirawo kana munhu mumwe chete ivo havo semunhu ari kuti ini ikazosvika vanhu vanozonzita safety yangu zvichida vaingoda representative aibva kwamuri zvichida ndiani kana ndiani igona kungonomiririrawo zita renyu kuitira kuti paklinike ipapo kuti zvakaitika ndepamwari mwana uyu akanwa doro zvikafamba zvakadai nekuti apa tinenge takuti zifu vari kuti sei vasina kuzouya pachinge paitika nyaya muri kundinzwisa zvakanaka ende ipapa handisi kutombopekesana nemi isiso pavachisvika vakaona family yangu yese kubva baba naamai everyone akanga aripo takaonesanawo takatya ipapo patiri kutaura ipapo kuti tingatume anyone kuenda kuna ikoko plus nemafambiro azvikazoitawo acho even boyfriend yacho chaiyo ndakaita meeting nayo kuti muri kudii muri kuendawo here kunhamo saka kuti inini mumwe wangu naida unopasana naye kusvikira tiparadzane mukufa ndichimuperekedza but nemaitikiro arikuita zvinhu izvi ndiri kutotya kuti ndinoenda ndirisani akatiwo zvakara hasi kuenda nekuonawo maitikiro anenge achiita chii manje zvaisatoita kuti aende but sechivanhuwo inini zvichida ndima makatosununguka ndima muri perfect pese nekuti mitese muende ikoko boyfriend yaisatoenda ende mwana uri anga ari under age 1 2 pamuviri pataakunzwa zvakare zvaisatoita kuti ange ariko handi munoona kuti information dzepamuviri dzamuri kutaura handina kumboita dzekutsvaga manesi akauyawo pachipatara ipapo ndokatanga kutokomenda kuti koyu mwana uyu ndozvaaita akauya pachipatara 3 days nemukomana wake vakateswa akabatwa nenhumbu saka vakomana zvakazondibatana kubatanidza nezvaitaura vakomana kuti musikana akafonera mukomana wake mukomana akamuignora akakumbira vanhu 2 foni achichinja akadayirwa kudaira mukomana paanozonzwa izwi remusikana wake apiwa foni okata foni musikana ndopa akatangawo misbf zvese zvinoda kubatanidza nenyaya dzenhumbu dzakutaurwa but hatisi kuziva kuti zvingave nechekuita here chekufa chakaonekwa nevanhu mwana akaabvisa doro akanwa doro zvazvamboonekwa ende doro racho nevamwe vakomana vakamutengera vatoripo vari kutaura zveshuwa takamutengera utaona achinwawo takatenga doro rakadai but matauro aikaitwa kunzi anga anenge achigubhu kecasket asi kedragon ichokwadi matauro azvikaitwa but vanhu vanga vasati vaita open apo vaityawo nezvakanga zvaitika vanhu vakasara vaizoita open apo nanhasi kana makada kuenda kuchiweshi munonobvunza nyaya iri kuzivikanwa asi semaziro enyamunoita panyika wakaita bhizinesi rinongonzi kuromba wesi pazoitika zvinhu zvinenge zvakaita saizvozvo kutongozvitambira kuti handikwanise kumisa vanhu zvavanotaura nezvavanofunga iri rinongoziva chokwadi chavo kuti maoko angu akachena nenyaya ipi iyi asi pakambotaurwa pakambotaurwa zvekuti kana ivo vacho mafona nhasi tese tiklinire nyaya dzacho ndesaka maona kana ivo pavakada kuzoda kuita teki neni ndakabva ndaita hasha kuti nehondo dzedza ndaonawo kune matauro andaitwa nezvinhu zvakaitwa iri human error inini pandiri handina kana dhauti ndiri kuziva kuti munhu akatofa nedoro nematauro azvikaitwa ende kwavari kuti vapedza mari vachienda kuti vanoda kuziva chakauraya munhu kana kuti ngaadzokere mune munhu akamuuraya ini ndakavaudza kuti itai kuti adzokere munhu akamuuraya kana akaurayiwa nemunhu ndozvandikangovaudza maybe wakutya kabhozi vanhu mazono vangutipika kamuya wacho ndio zvandiri kuti hatina kana chatikatya kana mumba macho kana chii kana handitombovhunduka because maitiro azvikaitwa sofa zvakanga zvavapachena kwandiri asi ndichienda zvekuputa mbanje nekudhakwa
anga ari palast warning. Kana baba wacho tichenda ndakatovaudza kuti mwana wenyu anga achiputa mbanje anga achidhakwa. Ndakatomupa last warning kuti wakadzokorora futi nekushota ndiri kudzinga basa. Chinhu 1 chananga ndakamuchengetera pabasa kuti mwana aya ari kushota, ari kudhakwa, ari kuputa mbanje. Halo? Yes, nukunzwani. Munhu wekuti bhawa raizara ridi kunyeperai. Kaitengesa. Asi nyaya dzekudhakwa idzodzo ndozatainetsana. Changa chiri chidhakwa chaicho chisiri cheutamba. Aiputa mbanje yainwa eni chinonzi doro. Okay. Yes. Saka hameno ivo vakanga vasingazvizive sei kuti ndizvo anoita. But tichienda mumwe wavo wekuchechi wekuchiweshe ikoko akazoteera kurufu mukadzi wandikapa lift. Zvese zvandikutaura aipupura kuti nomusa agare kumba. Nomusa angouya achibva somewhere hameno kwaanga akugara. Akuita zvekudhakwa but munhu akakura ari muchechi. Saka zvekuti asi baba wacho chivaudza vanenge vakatoita kaushamisika nazvo. Kuti vanga vasingaziva kuti anodhakwa anoputa mbanje. But zvekushanda mubhawa I think parents ake ese anga ari away. Bosi ndakanzwa mama wachiti pane kwaakamboenda vakanomutora vachiti haakwanise kunge achishanda munzvimbo dzakaita semabhawa nekuda kwemakore ake. Saka zvichida zvimwe zvinenge zviri hidden mukati memafamilies. Patika tiri kuti akashanda more than 6 months bhawa randikutaura panonzi pabare zvinozivikanwa nemunhu wese vanhu ndokwavaitomuziira. Saka ndozva ndaivabvunza kuti nhasi afa ndopamauda kuva concerned. Munhu aishanda mumabhawa makore esa. Inini kuti ndimutore ndakamutora achigara neshamwari kuchitungwiza. Makanga muri kupi mwana musikana achiita basa rogara neshamwari. Nhasi afa mauda kuita kunge munomuda sere. Zveshuwa mashoko oyo ndakaataura. Bhozi vakada kundiita kunge munhu ane rudo sere chine mwana. Kuda kupandukira inini. Asi variwo vakanga vasi. Yes, saka ndikazivewo hangu asi maziviro angu medhe munhu wandataura. Okay. Kufa kwadomsa kwakatikatyamadza tese. Especially saita kuti zvinhu zvanyatsoitika. But hapana kutora 1 hour chokwadi changa chatozongobuda pachena kuti munhu akainwa doro ende nekunhuhwa kwacho ranga riri doro rega rega ifeni paanga ari. Saka handizivi hangu kuti zvinofamba sei. Inini handisiri strong paFacebook pamaYouTube nechichi zvokuti ndizoziva audio ndakatoitumirwawo nemunhu ari kuSouth Africa. Saka kwandandiri naye ndisingakwanise kuivhura. Ndazokwanisa kuivhura nhasi ndadzoka muno muHarare. Aiwa. Tinotenda. Ende ndinenge riri donzvo redu kuti tibatsirane tinyatsonzwisisa mativi ese enyaya idzi. Tisina kwatakarerekera ndofunga kana makatonzwa takatoti kana vari vahari pikiri vachinzwa nyaya iyi ngavatibate so that tinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti nyaya yacho yakanyatsofamba sei. Nekuda kuti zvichida mhuri inenge ichiri yakaremerwa inenge ichiri kurwadziwa ende panenge pasina futi response yakanaka inenge yakaitwa pakati pemhuri mbiri. Handizive way forward toita sei. Inini handina way forward nawo handitaure nevakadzi kana itaura zvemusha pavakatotanga kutonditaurira ivo ini ndaronga zvanandaronga nababa wacho ndabva ndandobuda mavari zvachose. Kana iri ngozi tichazosangana nengozi. Okay. Mandinzwisisa. It's okay. Yes. Wozi ndiri kuti ndaitaura nababa vemusha. Tichikurukurirana. Tichienda mberi kusvikira pandaiuya ndichifanira kuvapa mari yandandavaudza. But nyaya yakazotengwa nemadzimai. Madzimai kwakutondida kunditseretena pafoni. Handisi munhu anotseretenwa zviri simple kudaro. Ndakabva ndatosiyana nazvo. Ina handisiri ndakauraya mwana wavo. Ende munhu mabasa vakawanda vari kufira mumabasa handina kutanga kuona iye wega. Kana kubasa kwedu kuno vakatofirawo pabasa. Haisi mhosva yekuti munhu angauya kubasa. Kana iri mhosva ndozosangana nemhosva yacho iyoyo. Asi kuti ndingataurira nawo anything ndinganyepa. Ndoda kutaura nemunhu ane pfungwa dziri straight forward sezvataita tichienda kunhamo. Yes. Aiwa tinotenda vahari ende chandanga chikumbirawo dai magona mainterview baba vacho monzwa saidi ravo mointerview hapana sekuru akanga ari spokesperson wavo ndiye aita madecisions ese kuti ngatitaure nevanhu
ngatiite izvi in consultation nababa wacho. I think makakwanisa kundiwanira vanhu vaviri ivavo zvavachataura handizvizive, asi munogona kuwana information iri better than yatiri kuzoona amai vakanga vakazvifenderawo zvavo vari kwavanga vari vakazomutswa vakunzi ngatichienda. Yes. Aiwa, tinotenda ende tine chivimbo chekuti zvakare sekuru nababa kana vachinzwa paresveka pakubva paconversation yedu yenyu yandaita nemi pamwe chete neamai Noxa, vanotitsvaga zvakare votipa clear information inokwanisa kutibatsira. Vadiko zvino ndinovimba kuti taane chimwe kana taane mumwe muono pakati penyu nemhuri iyi zvichida zvinogona kutibatsira zvakare. Ende isusu tinenge tichifambisa mashoko kuitira kuti kana paine zvimwe zvakare zvinenge zviriko zvichida chabato zvakare nevekuchiwechi vakanga varipo votiudzawo mativi kana erinyai mashure anoita nokudawo kuti isusu tinenge tiripo pakuclear mazita anenge asinei nenyaya dzinenge dzichifamba. Saka tinotenda vahari mbiri nekutipawo divi renyu panhau yekushaya kana kuti yekufa kwakaita Nomsa. Ende vanokwanisa kubatsirai vamwe polisi nazowaida kutaurwa zita rayo nyaya yakaenderwa neinonzi Chombira police station yeKwanzvimbo. Munogona kuvabata vanokuudzaiwo zvavari kutaurwa zvekunzi postmortem havana kuiona mushe nechichi zvese zvinogona kukiriwa postmortem yakaitirwa kuconception. Saka iko ndo vaiita vega nemabhosi mapurisa akati hari mbiri hatikudei postmortem, tinoda baba munhu nehama dzemunhu. Ndiko kusara kwandikaita. Aiwa vanogona kubatsirai futi because ndikunzwa kuti pane makwiri epostmortem. Postmortem takangomhanyiswa hamunoti vaimhanyiswa nani varivo vakanga vanzi ndivo vanototipa kana dheti rekuenda kupostmortem vakanzi munotipa ndimi kana pamunenge makasununguka. Okay. Yes. Aiwa tinotenda nedivi renyu vahari mbiri. Thank you very much. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.